Mama, do you still remember the day that I magani diti usende chikoro ndokubatsira kuhoda McDonald's? Mukati chikoro kwenyu kuri kudzidzwa here mukati? Ei mukati zvari mwari wodzinyemba. Ah, papai takaswera zvakanaka. Kuzoti futi kuti mama, the day we saw randainzwa mudumbu. Kuti iwe kuchikoro kwenyu nemunhu akunzwa mudumbu. Kana tai chokwadi mama. Kuzoti futi pakauya sekuru mukati ye panoda basa rerakawanda kana vanhu vakawanda. Anaenda chikoro. Eh halasi pakuwanda pasinoenda chikoro mutimondi tusaende rova chichi mama. Ah, slip rangu mama ndokungazve zvakakonzeresa.